Chitsauko 12. Kazano kangu kaya. Apo akatiza tambauga akambofunga kuti zvimwe ari kuteverwa. Akacheuka akaona kusinai mutevera. Asi chakanyanya kumushamisa inyonga nyonga yakasara ichitika pavanhu vakanga atiza. Na iyeo akambofunga kuti zvimwe vanhu vakanga siya vakanga vava kurwisana. Kana kuti zvimwe vakanga vava kurwisa tapiwa na amai vake. Akapotera churu chakanga chiri kure zvishoma ndokubva apinda kuti anyatsoona. Haana kuda kumbozviita kuti asiye amai vake natapiwa vachipondwa. Akanzwa vapfumo jena vodaidzira vachiti, chidzokai, munofunga kuti muchamubata here, chiuyai tipedze nyaya iyi tione kuenda kudzimba dzedu. Tambaoga akaona chigiya nachirodza vodzokera kwakanga kuina vamwe. Akanyemwerera achiziva zvake kuti magamba maviri aya akanga achinyara kwazvo kuti vakanga vatizwa nomunhu mumwe. Ivo vari vaviri uye vaine mapfumo. Akaramba akahwanda mukati memiti achida kuona zvaizoitika. Mushure mechinguva chakati akazoona madzimai achisimuka kuenda kudzimba. Kwakasara makurukota chete pamwe chete nachigiya nachiroodza. Varume ava vakataura kwenguva ndefu kwazvo ndokuzosimukawo zvavo voenda. Kana vakanga vafunga kuti Tambaoga akanga enda kure kure, vakanga vakanganisa mukufunga kwavo. Tambaoga akarara muchuru ichi kwenguva ndefu kwazvo. Arimo akaronga zvaida kuzoita. Zvekutiza achienda kure kure akabva zvikanda kwakadaro uko. Hongu, ndinogona kutiza ndichienda kwasekuru kumanize. Ndichinogara ikoko ndichifarasa handiende. Ndinofanira kugara imo mumatunhu ano. Ndinotsvaga munhu akauraya baba vangu ndiri muno. Izvozvi kana vanhu ava vachida kunditsvaga vanonditsvagira kure kwazvo vachifunga kuti zvimwe ndiko kwandakaenda. Havamboziva kuti ndiri muno. Zvakare ndinoda kuti vazive kuti ndiri mudunhu rino. Vakazviziva vanobva vatya kwazvo. Ndinoda kuvatyisidzira kusvikira vava kurara pamwe chete vose. Kana vachinge vangotya chete vanobva vaita zvinhu zvinovabudisa pachena. Nokuti munhu ane mhosva anogara achitya nguva dzose. Akambofunga mutambo waimbotamba navamwe achiri mudiki wezera ratamuka. Vaiita denderedzwa vobatana maoko. Kwaipinda munhu mumwe chete mudariro. Vose vaimhanya vachitenderera vachimba vachiti, apa pakasungwa neutare, apa zinyekenyeke. Painzi zinyekenyeke ndipo pakanga pasina kusimba. Munhu aiva pakati pedariro aiedza kutsvaga nzvimbo yakanga isina kusimba kuti apoye achibuda panze. Tambaoga akanga achida kutsvaga munhu akanga asina kusimba pakati pavo vose. Omutyisidzira obva adura zvose zvaaiziva. Akatanga kurangarira munhu mumwe nomumwe pavashanu ava achisiya chigiya nachiroodza. Ava vaviri vaingova nhume chete. Zvinonzi mutumwa haana mbonje. Ko, baba munini vazinwa manga. Vazinwa manga vakanga vasiri mbwende kwete. Asi vaingoda kuita utsinye chete. Zvechokwadi kana vachinge vapindwa nemweya wakaipa, vaingogona kuuraya baba. Ko, zuva riye randakatamba natapiwa pamberi pavo, chii chakaita kuti vatye kudaro? Zvinoreva here kuti vakanga vatotaurirwa nyaya iyi namombe shora, saka vakavhunduka kudaro? Hameno, tichaona. Ko, vapfumo jena? Kwete. Uyu murume ane mwoyo wakanaka kwazvo, haangagoni kuita zvakadaro. Kova manyenga nevana? Hameno zvekare. Vadamba nemhuka? Hameno apa. Pose apa pane kupokana. Kova mombe shora? Aka ndiko karume kasina kutsarukana. Nguva dzose ndaishama kuti baba vakakaitirei gurukota. Munhu haonekwe nemamiriro akaita. Vamwe vakanunira kunze samasasu, asi mukati iri tsvina yoga. Zvimwe mombe shora ndiye munhu kwaye kukunda vose. Hazvingazivikanwi. Akafamba achitevedza makwenzi chete. Akakwira muchikomo chapamuzinda ndokutarisa dzimba dzamambo nedzavazinwa manga. Akaona chandisaita achibva kutsime nechirongo chemvura. Ipapo akabvanzwa nyota chaizvo, asi hazvaibvira kuti awane mvura panguva idzodzo.
Pakare pakaona Tapiwa achibva pamusha achipinda musango. Tapiwa zvaita zvakanaka. Kazano kangu kaya akadzika kubva muchikomo ari nerimwe divi. Hoyo nomuchisango ichocho ari kure nomusha. Akasvika pamatamba ndokumbomira zvakachidya matamba. Ipapo nyota yake yakamboderera zvishoma. Akatanga kufamba zvakare. Uku ndiko kupera kwechitsauko 12. Ndatenda nekuteerera kwamaita.